ndandiri slender andangobvira ndakambosimba zvekuputika ndakangosimba ndichiyamwisa mwana yeye ndichingomuyamwisa. Then life was so tough, my guy was so tough. Ndasangana nezvakawanda. Murume wangu akaita almost 2 years asingashandi tichirarama nemari yemusoro. Remember pauri kuSouth Africa munombodzimirwa magetsi mune mwana mucheche muri muloading shedding ndakatombosimba zvakazongooma. Then pandakangodzikira ipapo ndichirumira mwana ndo pandakabva ndazombobira vanhu. Wakamboinzwa nyaya yekuti ndakambobira vanhu mari? Ini hana kucherechedza uipi hwenyu kaini mama Rasi. Ndakangotatsa situation yenyu yekunakidza iyi. Ndakangotanga kungojoina naye. Hana kungozoita ndakatobva ndatoona kuti upenyu hwatooma. Ndakatoona kuti upenyu hwanga hwatooma. Tiraifini ndiri kuSouth Africa apa ndandane makore akawandisa almost about 13 years ndisina mbobvira ndakadzoka uno Zimbabwe. Ndisina mbobvira ndakadzoka uno kuZimbabwe at all. Ndo matanga kukumbirira mmoyo muchitora yenyu mama Rasta. Mama Rasta perfect andina kunyepa as such like ndakazongoshandisa zita rekuti ndakati ndi mama vangu vari kurwara ivo varati zvaro. Vandapuwa mari yaisvika 35,000 rands. Ndokubva madzoka kunoku. Saka vandatoya ndichitotanga upenyu kuno kuZimbabwe. Ndo madzokera ndakaita kuZimbabwe Tiraifini. But life yekuno kuZimbabwe iri nani here compared neyamairarama muri kuSouth Africa? But because it's zvinonyatsoona iyo beautiful esrokubuda ndati life yekuSouth Africa neyekuZimbabwe ndeipi iri nani yamunoti iri right? kuZimbabwe kunonaka. kuZimbabwe Tiraifini. Inini I will never go back to SA. I will never go back to SA. When I go to SA, I think he met somebody. Inini kuZimbabwe right now murume wangu anoenda kubasa ndiwindi Tiraifini. Ndiwindi hake. But kuSouth Africa ndaigona kushaya munhu anondipa kana 10 rand kuti nditenge magwinya. But I'm sure now kuti murume wangu nyange akaenda kubasa anotouya nemari yekuti ndinotokwanisa kudya nevana and my kids are together, they are going to school ndechivaona vari vese. Inini wacho ndenge ndiri pamba. Unoziva kuti kuZimbabwe chero ukarima garden you can tema muriwo mugarden mako and wobika sadza unokumbira ufu kuti ndipewo ufu ndibike. South Africa you cannot do that. You have to work to buy electricity, you have to work to buy the food. So I think Zimbabwe life is better than SA, especially for me. Alright, ndakuzvihwisisa. Alright, saka vanoona mapicture angu inini ndakarohwa musana wese wendakadhinda. Zvandaita panguva iyo ndakatora amwene vangu, ndikatora murume wangu, ndikavadhumanisa musoro kudai so. Ndikavati gu. Rasta akati shit. Ndoda kukavhuna kambwaga. Kandigara bamba kwakundigara bamba ndibvandanzi netaire andinoona vhiri remota. Nokwiwe imbodzimai TV mwanangu ring light rangu rakabaka kunoku. Wanzwa? Rasta ndopa akati vhale inini ndoda kukubata pasi. Ndakarohwa ndobva ndati ndichidzoka padheni vandaona mabhega apanze. Mwene wangu funga kuti iwe uri pamba pamwene. Lulu Edwards kuFacebook ena nomusecha unoona mapicture wazvandikudza. Asikumba inini ndopenga ndoshura kaini mwana wababa wangu. Hanzi ari cute musachive crush yangu please.
Diana daro. Amara za kutaura tichike. Wai wajika. Alright. Anzi chiure pajuzi. Zvechihure jafaya makuti mimi chitongonyeperwa anenge ari ngori masasaya. Unofunga kuti nefesi yangu iyi ndikaenda patouchline ndiani munhu aindikecha. Ndaiwana market here makuru wana. Zvimwe zvacho zvongoda kuti mumboshandisawo brain. Asi nyaya yekuti ninge yes. God, it's 2023 zvandiri kutaura izvi. Ndakarohwa naRasta zvekuti baba you never forget. Andinyepe ndoda kuti undidzidze nhasi uri munhu wandotaura naye kuWhatsApp ndoda kuti undi understand the room kuti vale munhu anonyeba here munhu akanyatsoita sezveshuwa handisi kukunyepera ndakarohwa. Mira itoni ndiradze mafanzi angu kunuku.